Hi. For everyone, my name is Makhadzi. All the way from South Africa. But I am a Zimbabwean. Hey, Makhadzi, hey! Let's do this. DJ. Go! 1, 2! Ini nditwa Renisi sai. Ndiri one yangu angari kwa Makhadzi. Pakazongoitika from Norway. Taona mabhodhoro akatanga kukandwa. Tisati ku VIP. Then vanhu vangari ku wrestle ground vakatanga kukanda mabhodhoro. Saka isu tazongotarisa kubva mabhodhoro vana kukaruka ndatorwa nebhodhoro kuti face. Then pasina netime ndatobuda vandati ndatomhanya kuhospital. Vandatorwa 2 mastitch vasipemhina. Then zvimwe zvakazosara zvichiita vanozozviona kuti nhasi handisonasofila zviright. Pane any assistance yawakapiwa here? Handisati nditopiwa but sekunzwa kwako pane vamwe vanhu vakakazwa here kuti vakarohwawo nemabhodhoro mukati vazhinji varohwa. Umweni wacho ari hospital. Pane one musikana akaguka gumbo anga ari kuhospital kuti kozouya vakanyanyoita mainjari mumusoro vachitori kuhospital mwana wacho. Saka ndaona 3 vakaita mainjari musoro kozouya 1 akaguka gumbo. Zokuti vanhu vacho ndaona zvuma 4 am. Hakurudziro inodavira ndeyekuti vanhu ngavasawanzi doro
wazodhakwa anogumisa nevhese kana kudini kana kuti madrugs vari kukonzesa kazhinji kacho kudaiso pakuitira kuti mumwe munhu unenge asingazivi zvaari kuita kuti munhu aitotema munhu asingazivi ichitongonga aitowa something naye zvekutoti zvinogumisa zvati zvatopa mwanhu life injury zvekutoti zvinhu zvakashata zvekutoti inini senini hakumashows haina chaida